Mburi yeZimbabwe awo yaunzi Fadzai Mahere uya uzovhura hombe manje otora mashoko okuti aiwa muna January nemuna December Idi Mnangagwa akati aiwa nyika yeZimbabwe yakawana goho rakawandisa papumvudza zvatinogona kupusha vanhu kana vagari vemuZimbabwe for the next season. Asi oyo achiti aiwa kwose izvezvi vanhu vochisafa nenzara. Saka mina mashoko ataura ndokudzira kuti vosubscribe wolike wotina on the bell icon. Tinombochiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Notano achiti good day Mr. Anxious Masuka. At COP28 in December, Mr. Mnangagwa said that Pumbudza had been a success. He said that we were food secure as a consequence of this model. He also urged other nationals to copy the model in times of climate stress. Do you stand by this position as a government? Was Pumbudza successful? Government told us in January this year that we had enough grain to take us to the next harvest. Is this still the case? Why are we now being told about rice? Us in January, what is the state of our food security? Government had said we don't need any import grain. Has this position now changed? Muri Zimbabwe ndo mashoko anoita kana Fadzai Mahere obva nyora pazasi achiti we now need new leaders. Achiti aiwa kasi takanyeperwa kai muna December nemuna January zvichinzi aiwa hatisatombodi mafood imports isusu nonyaya kuti aiwa dura redu rakazarisa ndogona kusustaina to the next season. Saka chiti saka raisi ratangutsa dopo ari kubvepe. Muri Zimbabwe ndo mashoko anoita kana Fadzai Mahere. Tudze mafungiro emunotidi pamusoro penyaya iyi pane comment section medu. Saka no subscribe, like and turn on the bell icon. Tamoshora mabditsa ndokupa pano paZim News Live.